Madoka chere mabuja tauya naNhau dzanyasi iro zuva rechi22 mwedzi uno waZvita. Nyasi pokare ndiyo horodhe kamuyo iro zuva rinonzi zuva rokubatana pagonyorerana wankomo nawaMugabe kuti wakumira gukura hundi. Idi zvakaita kunyangariwa chaiko. Ipapa masangano anoita kodzero dzevanhu pabodzi pono vanobva kudunhu roMatabeleland kwakavhiringidzirwa nogukura hundi vanoramba vachirwadziwa naNhau iyi nekuti zvinobvumiwa ba nanyasi zvichiri kubvumiwa ba kuti warekete nezvenyaya yegukura hundi pachena. Idi pakaita kuoma, wakuru wehurumende dai wari wamwe wainadzirisa Nhau iyi ichiri padhuze. Tiringedzi rumunhau dzanyasi tahwadziwa kwaita madzonzoni muguta reSouth Africa roBerabera apo kwaita bhazi raCopperbelt raita vanhu vatatu waenda imomo wakapakata pfuti wakabva watoita kubira vanhu vese. Chatohwadza kuti pamusoro pokubira vanhu vese wabva waita pokare zvinorwadza zvokuuraya vanhu vairi. Kwai mumwe wavanhukadzi wapfuhwawo achipfawo anga akatoita kumiramira chaiko achikumbirira kuti vanhu vese vakone kuburitsiwa mubhazimo nokuti vadzikisiwe zvinhu zvavo. Pakaita kunyangariwa nokuti zvava zvanyatsoita sei kuti agopfuwe achipfa kudaro. Idi toti mweya wavo uzorore murugare. Kwasara mubodzi anze apfuriwa pokare asi kwai izvezvi atorimo mukoma chaimo nokuti paribe kumira zvisvino. Rekai tigoone kuti zvichapera sei, asi tiri kuramba tichindoshuvira kuti zvipere zvakadandi. Nyasi wanhu wese padande mutande wadoka uri kuhwadziwa pareketeka masuko okuti Samkheliso Tshuma ariwo sangano rinomiririra nokufundzisa vanhukadzi kodzero dzavo anzi asungiwa nemapurisa. Iye nevamwe vairi wasungiwa asi paribe zviri kuzikana kuti chii chanyatsoitika kana kuti mhosva yavo njei, paribe chiri kuzikana. Tichagokunyepai kana mapurisa ayo achinge areketa kuti chii chavaita. Farai Maguhu weCenter for Natural Resource Government agoreketa iye kuti akaita kuona vanhu vazhinji munzira yokuenda kwaMutare kubva Harare kunyanya nzvimbo yoHeadlands wakaita kuita kuvaka zvitangwena. Pakaita kuhwadza ipapa nokuti ari kureketa kuti vamwe wavo wagotoreketa kuti wakaenda nzvimbo dzavanga varidzo mugore ra1984 chaidzo wari macooperative hurumende. Ipapa kwai makunokuno yano wamwe wakuru wehurumende ndio pawagoreketa kuti wakapuwa tsamba dzokuti ndo waridzi wovhu. Idi pakaita kuoma. Unoita kusaya kuti ohokonai wakomana kuti tinosvika riniko tichindoramba tichindoita kuvhiringidza vanhu wagara towabisa tichiisa vamwe tichidando. Idi ivhu rachoka rinopedzisira ratoita kuramwa kana kuburisa chokudya. Peno ndosaka nyaya dzopfumvudza dziri kuramba kuita tusvinu. Rekai tigoramba takaringa kwazvinoperera. Umwe kanzura wokusilovela wobato roTriple-C kureketa kuno Willard Moyo agovhiringidzika ipapa nokuti agotoreketa kutoti vanhu vanofanira kuti vavhotere mumwe ari MP wobato roZANU-PF nokuti anoziva zvebudiriro yonharaunda yavo. Ipapa ari kureketa izvozvo nokuti agoti iye ndakasenza naiye MP kuti tiise mvura muchipatara chepedu pabodzi pono papuraimari paite zvisvinu achibva aita MP saka ndiye anofanira kuvhotewa. Idi zvakaita kuoma. Rekai henyu Alex Magaisa muchakabvu agorekete kuti havasi wese vanoti CCC warivo CCC ende wazhinji wacho muchazozviona nemabasa yavo. Pakaita kunyangariwa chaiko. Kwai vanhu vanoita zvomutemo waendesa umwe mufundisi wekuNigeria akabatiwa panhandare yondege yoVictoria Falls akaita kupakata kokeni inodhaka isingabvumiwe iya makirogiramu 2 ano 300 omagiremu. Pakatoita kunyangariwa chaipo ipapa. Unosaya kuti kohokonai mufundisiyu zvii zvanga zvanyatsoitika peno ndo vanonyepera kuita wafundisi waye. Rekai Jesu azoti ndewese vanoti mwari wachazopinda mumambo hwekudenga. Rekai tirambe takaringa ipapa.
kuno kambani yekumauritius kwainonzi bandwidth and cloud services yagotanda kuisa dandemutande rofiber rakateedzana nonjanji. Kwaipapa vari kugosenzesa mwe muchini yomanje manje inosenza ichikona kuita zvokuti wakone kuchera ichibva yaisa tambodzo zvokuti panenge paribe kana vanhu vazhinji vanenge vachiita washoma shoma ndo vanenge varipo kuringa kuti zviri kuita zvezvinochere. Kwai vari kuringira kuti kana wakaisa tambo yofiber iyi inotenderedza dandemutande munyika mese ichichiteera nonjanji ichibva yaenda koita kuti Zimbabwe izikane kuti inyika tsvinu panyaya yekutenderedza dandemutande. Chiri kundohwadza basi kuti kusvikira nanyasi kuenda padandemutande kuri kuramba kuchindodhura pakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti peno zvichachipisa nyika yeno. Kwaino bazi rinotekedza mari mugore 2021 wanoita zvokucheracherawa wagopa hurumende mari iri zvikamu zviri basi zvitatu kubva muzana zvomari pamari yese yakaboheka nohurumende. Ipapa zviri kutohwadza kutoti iyo mari yagotohwana muturi iya yakatoisa zvikamu zvinoda kusvika 10 chaizvo kubva muzana, asi ivo vanoita zvokuchera zvichehwa zvese zviri munyika waribe kana chizviniwa chavari kuita. Ipapa zviri kubva zvaburitsa pachena kutoti nyaya iya yatinogara reketa iya kuti vanhu vari kucherachera magoridhe nezvimwe zvakadandando vari kunyanya kuzviburitsa kunze kwenyika zviribe kubhadhara mutero zvisiri pamutemo, ndo zviri kukonzeresa kuti zviite kudande pakaita kuoma chaiko. Rekai tirambe hedu takandoringa apa unyasi wamuturi Mhanduwe wanga vari kuita zvinoshamisa. Waari kutoreketa kuti kwai mishonga yatinotenga kuzvipatara iri kubva yaita kukasika kupera, asi mishonga inotengiwa kuzvipatara zvakazvimira zvegani zvinonzi maprivate hospital pachirungu inoramba iriko. Wanoshotaba mishongayo idika wanoshotaba ko handiti wanodhura. Isusu vanhu tiribe mari tinondomhanya kuchipatara chehurumende, saka chifungai kuti vanhu vangani vanenge vachienda ikweyo. Apa vari kureketa hawo kudaro ipapa zvikamu zvinopfuura 40 chaizvo kubva muzana zvomishonga yese iri kuzvipatara zvinobva kunze kwenyika nevanhu vanenge vachiita zvokuita madhonanzi pakatoita kunyangariwa chaipo. Ipapa unobva watoona kuti tiri kutungamirwa navanhu vanondofunga kunangidzira vamwe mhosva kuda kutora kuti ndiwo vari kukonzeresa. Tichiringa dzomutambo, chikwata choWest Indies chokiriketi chaakuzikana kuti chiri kuuya rini, kwai chiri kusvika munyika zvokuti chitande kutamba zuva rochi20 mwedzi uri kuuyayu. Vanenge vari munyika kusvikira zuva rochi13 mwedzi waKurume. Vanenge vari kutambira mutambo iyo mazuva 4 iya inenge ichitambiwa yakarepa kuguta roBulawayo. Toramba tichizvitenda izvi dai zvaenderera mberi. Tiri kufara pokare Sikandaraza kwai agonzi achatamba kumitambo yekuNepal T20 inenge ichitambiwa ikweyo. Ari kuruka mari mufanayu, rekai aruke, ndo nguva yacho yaanenge achitori nayo. Tiringedzo pasi rese. Kwaina machela koko muSouth Africa aendesa zvakaburika kuState Capture Commission kuti zviende kovhundunwa zvichirambidziwa vanodariro dzimhosva. Rekai tirambe takaringa kuti wane chaburika chere kana kuti paribe. KuGambia kwaida kubisiwa hurumende zvokutoti Adama-Barrow ari kutoreketa kuti yasunga vanhu vanoita wana zvokutoti paribe kuti zvino. Rekai tione kuti iro dunhu rokumadoka zuva kuAfrica rine parichasvika chere kuti richiribezvo hurumende dzinondotohwa nemasoja dzini. Rekai tirambe takaringa. KuNigeria vari kutafara asi vari kuhwadziwa kuti kwandounziwa basi zvinhu zvakaweziwa nosimbi zvinosvika 22 kubva kunyika yomaJerimani. Heno ipapa kuti zvakambomira sei, nokuti kumaJerimani kuri kunzi kune zvinhu zvinopfuura churu chibodzi nozana chairo 1100 pachirungu zviriko zviri kufanira kuti zvibenutsiwe kuNigeria. Rekai tione kuti vachazviita kusvikira rini. Mapurisa okuNigeria agonziwo kune mapurisa ochiIslam amisa muchato wongochani wongochida kuitiwa idzo ngochani dzochiIslam
pakaita kunyangariwa kwai ipapa wagozokutiza waribe kubatiwa asi wari kuramba wachindotsvakiwa kuti mbanani. Rekai tione kuti wachazvikona chere zvauri kutanda zvinhu. KuAfghanistan kwaiyo chiTaliban waye waakutonga wagorambidza vanhukadzi kuenda kuchikoro chofundo yepamusoro. Ndipo munoona kuti paribe chisvinu kambwa kamwahu ipapa. Rekai tirambe takaringa kuona, ndopamunoona vanhu vachichema-chema chaizvo zvisvinu zvinorwadza. WoZambia Football Association kwai wagoti anonzi Avram Grant ndiye aite murairidzi mukuru wechikwata chipolopolo chiya. Rekai tirambe takaringa kuti zvine chazvichaita chere kuti wahwine. Waakutoita kupowa shungu idi nana Senegal nana iwo ana Morocco. Rekai tione kwezvinoperera. Mukugumisira Manchester United yabenuka yabva yahwina. Tiri kutenda waakutopfurira mberi muCarabao Cup. Ticharamba tichiona kuti zvinenge zvitekera sei. Tiri kutenda Marcus Rashford ndiye hanzi aita kumira chaiko somweya yotsvina. Rekai tirambe takadaro tiri ipapo zvedu mabuja. Kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.